Panguva ino macause to stop the constitutional amendments nevision 2030 panguva ino oraisa zvakanyanya munyika yeZimbabwe. Panguva ino vanhu vakunyasa kupepuka vachiona kuti zvigananda panguva ino hazvitombofariri vagari munyika yeZimbabwe ende havanei nemi, havanei nekuti mazoitei kana madyei marara sei or whatsoever are you going through. Ndisati ndapinda mashoko anonyatsa kubuda pachena achitaurwa nefaction iri kuopposa the vision 2030 ndoti pasubscribe or like on the bell icon. Panguva inoi topinda pahandle chikora zvigananda anobuda chiposta aiwa some of the zvigananda members obuda nyora chiti dear Zimbabweans, it is now clear that Mafidi and the Zviganandas are enemies of the people. We have to unite and denounce these fraudulent amendments which seeks to deprive us our rights. We are in a catch-22 situation. This country belongs to everyone, not ED and Zviganandas, no to ED 2030. Ndo mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi zvokwadi chatongwapo pachena kunyatsa kuonekwa kunzi aiwa vana ziyambi panguva inoi they've already tabled a referendum document iri kuya ichisika kuamenda constitution yeZimbabwe ichiextenda ED system to 2030. Panguva ino zvinyatsa kuda pachena kuti the section aiwa they wanted to amend vakaita sana section 92 vana section 212 kuti aiwa anoda kuamendewa panguva inoi achida kupa the defense forces the power to uphold and defend the constitution of the country. Vauye vachibvisa all those sections panguva ine kuti zvinyatso kuonekwa kunzi simba rose ari kuisa president aiwa hatisisiri mumabarracks rava muparliament. Mbotizai mafunguro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi zvinyatso kuonekwa kunzi zvigananda zvakangwarisa. Muna comment section medu dzamafunguro enyu, subscribe or like pamwe chete notena on the bell icon.